kati batike zvechopu. Politics is a dirty game. Ndosaka ndichitenga sipo netauro kuitira kuti ndigeze kugeza mweya tsvina. Muri yaZimbabwe ndadzoka ende kana uchinge watondona ndauya kudai so ndenge ndine majoka ende kana manga makateerera nyaya idzi kubva kudhara ndini one monya rinogona kungosumudza right. Nasi tisati tapinda mune nyaya dzimwe dzakawanda toda kuti ngozivisana, and I know kuti a lot of you guys have been asking where is Kulliant uri kupi. Tanzwa nyaya dzakasiyana siyana. Kulliant uri kunzi uri kunyangarika paground chii chakanyatsoitika, and some of the guys vakatonyatsogira vatotaura kuti Kulliant akatiza. That's true. Kulliant akatiza ndakatiza pandairovera basa because nezvinhu kana kuti nekuda kwenyaya yezvinhu zvanga zvaitika. Nyaya iyi ndichangokuzivisai, ndichangotry kungodimburira but nyaya ingoripo, inyaya iri simple. Yakatanga mushure mekunge ndadiscover something pane one of my I can say my employee now, since ndisingachashande navo. Anga ari my employee, alright. Pane zvatoita zvoti tinoshandisa kana tichida kuita call, patinochida kurekoda call zvakanaka kuti tichibudise mushe. For example, torwa iri live streaming kana toda kuita ikanyatsoonekana. Hapana tikashandisa phone azvibude. Saka tinotoisa mu laptop. So one of my laptops yacho yatinoshandisa yakangomuka mumwe musi isiri kuitawo munoziva zvinongoitika ma laptops inongomuka tumwe musi yafa kana kuti something zvaitika pairi. Ndo situation yakanyatsoitika that day. Zvadaro inini that guy ndobva tati tipo hapana ne WhatsApp guys, toda kufonera because guest wataida kuti naye anga kutongofona kasingaperi enda angakufona nekuma direct calls kuti tikwanise kuti kurecorda the conversation itaida kuti tinge tichitaura tichionesana. Ndobva ati iye ndobva akanoconnecta WhatsApp ye indagara panapa ndakurowa basa ndikutaura ndikudai so most of the times ndajara kushandisa WhatsApp ye paKulliant kuti ndichiita ndikutotaura nemunhu, ndikutotaura na guest, ndakutopinda ndichiona mamwe machats ndichipindura ipapapa, asi conversation ichita se ichitotsva basa richitorowa tichitoenda takadaro. Ndopa ndakatanga kudiscover zvinhu zvakawanda. This guy, he was something else wandanga ndisingafungidzire, ende masanganirano ndakaita ne this guy honestly munhu kuti zvezve kungoti ndangoti guys basa randiwandira ndikukumbirawo munhu anouya kukwanisa kuita se kundibatsirawo basa, ndibatsirawo kuti tinge tichizoshandadzana tese tichidaro. Saka I can't say kuti munhu uyu anyatsori masi something anenge achingorehwaya, but nezvandakaona zvacho vanhu vaiva vari pakasiyana siyana. Kune mainformer kuti iye anenge basa rake ndiri kungobudisa information achinotaura nini ndo zvandakanyatso expect, and those guys vanokwanisa kushanda. So the reason why vachizokwanisa kuuya kuti vanzi vari kusvika vanoshanda nemunhu akaita saKulliant, ina ndakana send ndakachoboka ndakana chandinacho handiti, but chinenge chichidiwa ndechekuti okay, imimi ndimi vakomana vezvivhitivhiti munenge muchitaura nanani, muchitaura nyaya dzei, ende mapolitician munoziva nyaya dzavo, ende munozivei nezvenyaya dzacho idzodzo, all those things. You know, most of the times toona kuti totaura politics even tisatatoenda on set like this, tisatotanga kudingina titatombodiscussa netimu rangu, but ninge wamona sei nyaya yake hanzi ada, you know, issues like that ndo zvinonyanyisa kuitika izvozvo. Saka ndo pachikamu chatakasvika pakudiscover kuti that guy anga atoro something else, and I left with no option pana kuti ndingomusiya. But before manje ipapo tanoti takuda unomusiya ndo pakatangisa ma1 because ndakangoti ndichingomuti inini shamwari tichakwanise kushandidzana panapa because of these things. Ndo pane nyaya yabombe yamuri kufanira kuda kunyatsonzwa kuti saka paronzi Kulliant why is it usiri kubatika pesa apa. Ndamuudza kuti asati tikwanisa kushanda tese shamwari because of this. Pana kutora nguva ma-hours mashoma I think 3-4 hours munhu achiita se achibva paniki. Ndo pandakaudzwa kuti 10 minutes dzakawanda shamari uri pauri papo 10 good minutes na someone wandisingadi kumenshera kuti ndiani. You know, sometimes tongona kuti pari kutura zvimwe zvinhu umwe munhu anenge achitondifarira toti kwariko koko, you know, zvatinofarirwa navanhu zvakasiyana siyana. Some people they like even my personality kungoti mfana ndinongomufarira zvaanongoita izvozvo just like chero atoriwo ikoko saka ndiye that kind of person akazondingondoonesa 10 minutes dzakawanda uri papo ukaramba ukamira ipapo 10 minutes uchange uri pama1 and ndakasara ndisina kana option
ndipo ndakangobuda chinyararire handinaoneka uzo ndaenda kupi kana kuti ndaita sei. Saka vanhu pakazoda kutozotanga kudoningina kwakunobvunzawo one mumwe munhu anga asarawo but that person handisingamenshine kuti ndiani kuningirikeni wekudheni kwangu ndaigara ndiye akazoita sei akazongobvunzwa kuti ko chichaitika tangonzwa kuti mukomana anhingirina because pakazongosvika vanhu vari kunzwa 4 vakangosvika vari ipapo vachiti kutsvaga Kulliant. And in an environment yatogara you can't come but then uchiti kutsvaga Kulliant. How pamba ndozikana ne-first name andoshandisa Kulliant, it's my second name, so there is no way kuti munhu anouya achida kuti nonditsvaga ne-second name. I understand tiri pachitupa zvaro but hatisiro ndinenge ndishandisa kana ndinogara. Kana munhu atoya achida kutotsvaga ningini aifanira kuya achitonditsvaga kustudio kwete kumba. Saka ndo situation yakaitika. Ndakatotenda munhu iyeye nekundiwonesa kuti 10 minutes idzo dai ndakada kuita naro kana kunoverengera ameno tingadeti kutaura dzimwe nyaya izveso. And the good thing zvakaitika pane nyaya yacho ndekuti inini ndakabuda. Kubuda kwandakaita panzvimbo ndichiti ndiri kumhanya 10 minutes idzodzo ndichienda kustreet rekunext the other street. Lucky enough ndakakatsika kuorder kuna vanogara South Africa munokwanisa kuzviziva. Ndakakwanisa kuorder inonzi Bolt inokuti ndakaiorder ndakatoisira ndaiziva address pamwe pano. So pane imwe it's a press school ndipo pandakangonoorder kuti isvikire ipapo. Saka ini pandakabuda ndichito advance ndichimhanya ndichidai so ndakaneko ndakasvika Bolt yatese yatomira ndingosvika ngonopinda muBolt and the rest is history. Handina kana munhu ndaikazodaira phone. I'm sorry kune vanhu vazhinji vamwe vaindifonera vachitry kudonzwisa kuti panguva yacho panga pasikatodaira phone. And I understand and I know kuti why muri kundibvunza why is it usina kubuda uchibva wataura zvinhu zvacho izvozvo. Kana wasvika panguva yeng'anga haizvirape, to be very honest with you. But ndinoda ngotenda Mwari and I'd like to thank you mese muri vanhu kuti makandikoshera. Now izvozvo I'm back fit and strong. Hapana pari kurwadza and hapana pari kuningirina chokwadi icho chiripo. Handichagare ikoko kuya handichaitiri even studio yacho pengeri. It was a nice place but ndakatoibvisa. Hatichatoitire futi ipapo. Takatotama, in fact takatotama city racho rataitogara. Takatobva nzvimbo iyoyo zvamuchose tikatoenda kune imwe nyowani yatisingakwanisa kutaura. Icho chatochikumbiro kune mamwe mafellow Zimbos and those who are in Rustenburg vachandisuwa zvisingaite because I used to be a free guy. Tikasangana kutaisangana kana kuma drinks, tikasangana nemunhu ane nzara vanokwanisa kupupura vai vako kuti this young man aimira nevanhu. And for sure taita sekudaro but now life inongoenda nepamwe. I understand tichasangana nevamwe new faces mazimbo please tasangana dzikamai hapasina zvaya zvokuti muti anogara kumaraini kwangu tinomboswera naye ngazviperere ipapo. Tikatongosanganawo takamhoresana tikadairanawo. That's it, that's all. On the issue yekuti ingangova nyaya iyi yekuti ungangeri kuningina, is it because wadzinga here kana waita sei? For now I don't know kuti why. I am still confused because ndoda tonyatsoziva. Ndichandodzokera back kune munhu wekunditipira wacho kuti 10 minutes dzakawanda uri ipapo gara watiza. Ndiye munhu wandichafonera ndomubvunza nyaya yacho because I'm sure anogona kunge ari kunyatsoziva kuti chii chingangoda chinoda kuitika. Sometimes ndogona kunge ndakataura zvimwe zvinhu zvisingafadze umwe munhu ndisingatozive kana kuti ndakatoita zvimwe zvekuti ndakatotadza zvotodaro. Yes, I'm a human being. Tese hatisi takazvarwa tiri, hatina kuzvarwa tiri perfect. Takazvarwa tiri perfect, yes, but pakuzokura tine zvatakazotanga kuzoita. Like tinozotanga kudzidzira kutaura, takutanga kudzidzira kutotaura rafu. Languages atinotaura akawandisa, rafu is one of the languages yekuti takangodzidzira kutanga ngotaura. So I'm willing kutotouyawo ndototi ayo kana munhu ndakakukanganisirawo I'm very sorry ndakatokutadza usingazive. I'm that kind of person ukuthi ndokwanisa kuti I'm so. But in terms of nyaya idzi dzekuzonzi dzematongerwo enyika idzi inini handina politician wandinovenga. Bosana ndoda kuona izvozvo tarisai kuti izveso hatisina mudhara mugabe akaenda tichataura nezvake. It's not about him. Isusu tinodhila neunhu hunenge hwaitwa nemunhu chiitiko. Pakanzi paitwa zvakati tochibvunza kuti ko sei maita izvi, sei madai. That's all. Zvimwe zvese izvi hatina basa nazvo, hatina basa neprivate life yekumba kwako hatinei nayo as long as isiri mari yenyika nongochidya uri chinchi. And the other thing, vanhu vacho musabvumawo futi kuda kuswera, kuda kushandiswa, kuda kushungurudza vanhu muchishungurudzira mumwe munhuwo kuti afidhe mhuri yake, iwo uswera kumba kwako uchirara nenzara, uchirarisa mukadzi nenzara.
zvinangana musoro wese unoswera uchitsvaga Kulliant kamunhu kasina nebasa rese unenge uchida kuswera usvika D ikaka. But anyway, ndikoko nyaya dzacho ndidzodzo, munzwa munyama ndiwowo tichangoramba tichingobayana tichitoenda. I don't think kuti izveso tamboti willing kuti tikwanise kurizina pane zvimwe zvinhu, but kana pane patinenge takatotadza, even mimi munogona kunge zvimwe zvinhu zvekuti ndakatokutadzira ndisingazivo, amen, munozondiudza kuti toda kutengerai mombe ritoita sei, but I'm sorry kana chinge ndinewe ndinenge ndakaita sei ndakabhaizira, kana kuti pane any reason yekuti pamwe ndingatoda kunzi ndinofanira kunge ndichinzi ndiri targeted, munongondiudza kuti ndechi reason yacho tosiyana nayo reason iyoyo, handiti because zvakakosha. Ndarwadziwa usingaite, ndaona more than 8,000 messages mu inbox, vamwe ndapedza kuwapindura. I'm working so hard kupindura ma messages chete kuti vanhu vamboona kuti zvakamira sei. So ndichaita plan, ndikutry kupindura. Ndaona vamwe wakawanda, nasina chinyanya kupindura vanhu vechikuru vakaita ana gogo anani muzukuru, inini manje ndine BP, mwanangu ndine chakati. Manje kana ndikanzwa izvozvo unoda kuti titese mwanangu, tell us kana uri okay, tell us kana uri fine please, toda kuziva uri safe here, are you safe mwanangu. Yo, zvosvika pakundibata. I didn't know kuti kuna vamwe vanhu kuti akwanise kuswera kana kuti asina kuti ndinenge naenda. I didn't know kuti vanhu vanondida nekundipa that kind of support. I am so grateful. I'd like to thank you so much. But tichakontinua nezvazvo, it's emotional, honestly speaking. Handisati ndakuda kuti vanhu ivavo vekuti havakwanise kumuka kana kuswera vasina kundinzwa ndichitaura vanzonzi varasikirwa neni. I'm not ready for that, and I'm not willing kuti ndiriske kuti vanhu ivo varegedze kundinzwa. That's why tatochinja nzvimbo, tachinja everything. For now hatina munhu watiri kushanda naye kuKulliant TV izve so, but ndaita ma efforts angu. I'm going to recruit another team yandichatanga kushanda nayo. Ndichaitora kwandikuitora, and I'm not going to tell you kuti when kana kuti chi kana kuti ndanani, because I don't know. Vanhu vanogona kuti kana zvanga zviri pamission vanogona kubhadharwa achiri muroad motonzi great, zvautonoita ukoko uchanodai. So zvimwe zvese tichazoonesana, tichazotaura. But before I disappear, muri Zimbabwe kana uri muSouth Africa uchida kuregister company vavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, zviri is Bata Education Research Owen is the only one anokwanisa kuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Chinongodiwa chete ipapo valid passport yako iwewe, and the other thing chaunenge wakuda kungoita chete iwewe kungotora namba dzake womufonera, enda unidoenda kwaari, anokuitira ari kwaari iwo chako chete kuzongomudza kuti Owen I'm ready, chindi registera kana kuti chindiita sei hamene zvamuchaitirana ipapapa. Maprice akachipa ndisikukuudzai, garai mambata pane namba dzake dzandakuisirai pascreen ipapapa.